Billy, Kuda kaita sei? Taura zvakaita Kuda. Kuti uzosvika pakuzopa Landlord wake mari. Ah, Kuda ndiye akangoya akandimirira. Akati yo Landlord wangu munhu ada kusungwa. Akati akapane yangu akapfara usakangwanzwa nhirikini. Ah, vabhadhariwo mbichana kumapurisa saka akauya kwandiri. Ini ndikabvisiwo pandakabvisawo. Savanje namanje ari kuramba chimotiti mangwana, mangwana. Ndikamuona amira mangwana, mangwana. Ndakumira umwe kuti avhiri pacho. Aiti, imimi pamakataurira nemimi. Na handishuto. Handiye Landlord wangu iye. Ndo vari kutaura here? Ndo vari kutaura. Imakataura kuti chii? Patakataura pacho aivha. Aiva, because iwewe uchipa mari munhu inenge nemaconditions. Maconditions ako iwewe akakamira sei iwe. Maconditions kanga akamira akatanzi akati achandipaka mari after 2 days, after 3 days anenge atowana. Saka paakaipuwa nawo here kuti takawana kuti chii chakaitika. Angurambo hangu nditiza tiza kwa wakandona. Hachi kutiza. Right. Mkumbiro mbufunda. Yuhu angwa charambo utokaro wako Billy Boy skifu. Shuto anga sungwe. Kana tupane marita yadoba kwa mapurise. Ayo. Masemacha ora ita Billy Boy. Eye. Panga pane nyata anga Billy Boy. But wano store on. Ayuwa. Panga pane nyata. Ayuwa. Panga. Ayuwa. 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 Mira, Koma conditions, enya makawirirana, ndokumbira kubvunza iwewe kuti makawirirana maconditions api. Ndakatisanga chinhu chakandibatisa. Chinhu wakabatiswa chinhu. Chokuti iwewe wakamupa mari iwewe. Yekubatiswa chinhu chedu. Ndakamupa 20 years. Ichizotaura here mari? Ah, mhino kuti aitaurawo endai kuti solo mwadzora zvokuti anowedza. Ndati wadzora iri mari, aidzora iri mari. Mukoma haise interest, haise cheuiri. Nayo kana aingotiwo 20. Iwangada 20 yako iyo. Kana kangounza zvake imemba yangu sazvini sina nhikirikini. Zvino zvezvandinotungo. Iwangada 20 iyo chete. Kana akadzora zvake zvini zvanhikirikini yadzo chichake ndongomhikirikini, ndongomupa. Oh, saka apa zvarungoda, urungoda mari yako chete, handitika. Wotora chinhu chake because ndagarisa nacho. Alright, akakupa mari yako obva atora chinhu chake anditi ndozvirivo. Zvatokwana. Alright. Kana iwewe kana ukandiona mangwana ikumete. Saka iwewe wangwa chimirira Landlord wako uchiti zonzo. Kana mwedzi wapera anobhadhara mari, anobhadhara zvikwereti saka akabhadhare. Wangwa chimirira. Izvo zvitatu pakati pemwedzi. Uriona kupa urutaro kuti ari anogwadza akakwireta handi wangwachi musaidhire here uchiti but manjeka peripei manjeka izvozvi manjeka mira ndikutaurira fair chaiyo chaiyo mari hapana mari hapana asi maloja musikubhadhara ndakangomuzva kuti mbofanira ndipo mbichana wakarova skillful inonzi skillful Billy Boy So a woman tomorrow has skill food. Quite skill food. Very boy. Don't want me to eat that. I'm going to pay it. Wait you too. Wait you too. I'm going to do it. I'm going to do it. Chain down to people, Maria. One of the only one. Sakuda was born. Ogana, you could tell Aguda, Panama, you know, you are married to a pair. What you do it? You wait to you. Shamari Munanga, but you can own it. I prove out yoga. What did I do? What I'm going to do? What I'm going to do?
Because you are a happy name with the two girls as no poor Maria. You may talk to him about the appeal. I'm going to tell you. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Conditions, you are a guy. I'm not going to be a man. I'm not going to be a man.
Jana kupa mari yako. Wanzo. Indanga mbokupa mari. Okambo ni mari. Ah ndo zvaka yachite ripaka yachida mari. Achita rafu yake. Zvakanaka naka. Au izo zvauta yara. Auta rafu pa mari ni. Wakapa vanhu wakapa mari kwete inini. Sha ini landite zvezvibato. Ina ndikwerete chimbato baba. Miran Bokutola, not just in Bath reading. In Indigan and the Tamsik and Indo Tamsik and Dick and the Quedas in Bato. Vako Quedas in Bato. In the Quari and Hunima Maria Quedas. Ogambo Natura Warriors in the Bato. Beautiful. I was someone. I don't know. I'm not going to be able to do it. Inini kuda munhu wako wakapa mari anditi nomuziva aiwa ndomuziva unomuziva saka inini kuda chindi release apa ngo release iwa ngo ningirikina chete chitaura kuti chingoti kuda ndina dhiri nai ndia ndotsvaka nei au samfose kuti ataure zwa kuda iwe ne wada mfose kuti ataure zwa kuda ya wanzo ka ningirikina iwe ngoti ye andina dhiri Taura. Taura. Yeah. You saw one in Chowne. And the landing green. You're not gaskets. In an adil. This is a boy. One day. You're a boy.